Right, muri yeZimbabwe kuno wachangwa bata kumatima nenyika kwese kwa muri kokoko. Andongotai kasuwai kani. Anonzi ya John Mukwisa uma. Achikomana John chiri kuimba chiri pa South Africa papa. Bakora kana. Ari kungosumukira mune zvemimanzi nziyo dzechitendero ari madzibaba. Mumata ari mwana zvake pa Mozambique papa. Aparise pa Sindi. Dinofara ako patete pagorongosa kuri sekwe koko. Tiri wenyu. Ari kutoya zvino moto muzhinji chinja chaiyo. Ndena muda nguva dzose. Baba vangu baba. Nditungamirire baba ndokasonga chomfunge. Nditungamirire single track. Inasi. Kuti ndisasiye nzira. Nditungamirire baba. Baba vangu baba. Vanenge vachida kusana zvamukoma Johnso John Mukwisa uma achongotaiwa fone panhamba dzinenge dziri pa screen ipapa motaura namukoma Johnso akasonga chinzi nditungamirei baba nditungamirei nhasi mufunge munzira dzandofamba dzigwatsvene kungo kuri kumabasa zvinhu zviri kunetsa zvinhu zviri kurwadza amuutachiona wa COVID-19 wanetsawo pasi tongotaiwa Mwari titungamirirei kuimba kwamukoma Johnso. Yes! Inzra chete. Andopinda munyasha zvangu ino wakomana imi. Apa mukoma Johnso andidi kunyepa makabata ngoma. Zvinoita kuti aiwa ngoni dziburuke chaizvo. Wasa. Aha. Baba vangu baba. Andonzi ticha imotokupisa ndipo pane fenyero zvamande pamusoro. Andoimba kutaiwa muri kutibata zvakanaka muri kumhiri kwemakungwa South Africa ikoko. Mukoma Johnso. Andinokutenda ndongotaiwa watevereri. Vanenge vachida kuziva zvizhinji. Panhamba dziri pascreen motaura nezi. Andarowa pasi. Tungamirei baba.